kusvika seri. Vari panhau yokuti kumusha kwaita mheremhere hakusi kugarika. Tinofunga kune urwere nemarufu awanda mudzinza. Saka Zororai anoratidza kuti kunana baba vamwe vose vaikurukura navo semhuri, vamwe vose vakabvuma kuti aiwa tinogona kufamba kuda kuti tifambire dzinza. Asi Meshek akawanika achiti aiwa inini handikwanisi kufambira dzinza. Masvondo rapera aitaura zvemunamato, kuti ndakabva ndine minamato yangu mazuva matatu, dare ndokubva ramupa mukana wokunopedza minamato mazuva matatu. Saka uchinzi tichasangana zuva ranhasi, Meshek achiudza mhuri kuti vachakwanisa here kuzobatsirana nemhuri kuti vafambire zviri kuvanetsa. Saka tiri pazuva ranhasi, Meshek vauya zvechokwadi kudare, ukanzi aiwa inini mambo, handisi kukwanisa kuti ndifambe nemhuri iyoyi, ndine chitendero changu chandinacho, saka ndikwanisa kuti ndifambe, ivo ngavafambe zvavo. Tikati kuwana mukoma vanozoti kudii kana vazenge waramba vazokanzi ichokwadi kuti vanogona kundifungira kuti ndini muroyi. Tikati aiwa nokuti iko kutaura kwari kutoita zvechokwadi, kana mbiri yacho inobva yatofamba kuti iwe uri muroyi. Azvinge zvakanaka kuti kana riri dzinza woita sei, ufamba navo. Saka ndokubva taona kuti aiwa zvakuda changamire kuti ndimunokwanisa zvakare kubatsira vana vari kuchema-chema nababa vavo kuti vangarangane sei pakufamba kwavari kuita. Nyaya yamutaura vana mai pasi chigare toda kunzwanana handiti ukasara kazhinji kacho unenge uchinongedzwa kunzi ndiwe muroyi kana kuti ndiwe kuita izvi novana handiti, asi kuzvichenura kuenda novana nomhuri handiti. Kana ukaita chitendero chako handiti paunozofa unoda hama dzako idzodzo. Chitendero chacho hazii kuri kuiga uri wegare but pinda muhama dzako handiti uchenure kunurambiri kana uri munhu zvako usina zvakazo ungachichi. Saka iwo kana watoti hausi kuda kuenda ndiwe wati kutobata nokuti haufani kuramba. Isusu patiri pano tinokwekweredzwa novana handiti tinongoenda ndoenda kuchena kwakare kwatinge ndaenda iko kunochire. Saka enda novana ndikukumbira kuti uende novana uchene handiti. Hapana chaunombocha chendo chako unoenda ikoko woenda handiti wozodzoka pamuviri yavo ona kuti zvaperera papi kuzatudzwa kuti no ini handakachena vana kutaura kuti amambo zvoita zvozvara zvakadai. Saka hapana kumboipa changamira kudzikisa mutongo kuti anofanira kuenda novana kunotsvaga matambudziko yakonzeresa rufu nourwere mukati momusha pasina kukundikana. vana vanozotora kuti munhu auraiwa tiendei handiti tese murikuona vese vevarumwa ndo zvagara zvichingoitika pachvanzicheka vatokati ini nochitendero chavo unopunziwa chavo chitendero hachirambidze chitendero chinoti zvakesari kuna kesari handitika sei makuva yababa kwauzi yatamba iwo umupostori utanga waisa chipostori utanga watamba makuva chipedzerapakuchangamirika ava ndaona mamirire azvikaita pakuda ziso ramambo rinoperekedza vanhu ava vachiita basa raui ambobvunziwana changamira vakunzi iwo zvawakuramba shuwa urambire pamberi pavo pokuti iwo kana kuchinge waramba ava vazoenda vakubata uchakwanisa here kuzobvisa mombe dzinodiwa namambo sokuwarambira kwaunenge waita uye akati ndinodzibvisa asi $5 hatazi kupedzisa kubvisa mudaro gwaro hombe mutemo wedu mutemo wedu fambai handiti musaurayani handiti fambai wozi kana kupolisi kana kupi tinosungirwa kuti kutaure kuti fambai nomhuri handiti
Aufana kuramba munhu. Akanaita ukukutu. Moyo wenyu ukata ufutuka. Kunana Mozambique wamuenda kwa atitende. Anditi unopeza kufunza hivi. Judgment. Amaje rukuba. Lweneki umwali Mzee wa Mangaragara wakufunzira kufamba kuenda kuchivana. Kana kuchenchi kwenyu kwacho. Ndai ngochenuriwa kwenyu. Ndikunama. Ndizozo chakamira. Yazi yamudeza namuzia. Ndizozo chakamira. Isusu baba azindorura pakete. Panodzinza risati. Ndizozo chakamira. Tikakumvambe nawo. Akona kuwashungurudza kazi andiki. Aiwa. Chero kuchechi chero kwamuona kunoende katika. Ndizozo. Nyazosana muzvinhu zvakwe zvakanaka. Musavarove kana kuvaita sei. Aiwa akana totenda chakamira. Avasi kufembesa wafoja. Avasi kana kuita zvimwe zvinhu. Achawo kugara chete. Kugara chete kuprofita Kugara chete vakagara basi. Iwe murume uri kuzunza musoro ndichitaura nyaya yandiki hausi kutonzwisisa wozi kutopikisana neni handiti kuuya kupotera kwemhuri kuchakuti unourayiwa handitika kuti vanhu ava vakaona kuti tikaita zvedu tegani tinogona kuurayana nemanesa rakukumba kwanditi vati kutozunza musoro unogona ibhadhara mombe kundizunzira musoro ndichida kukuraya ndatadzeipo vana vatadzei dai vakupunza here kubva vatadzeivo dai vakupunza here zvinozobuda here kana vapunzwa vana vako pana vana murume uyu ande vananyari kupiko maena vana vanyoheri vamwe amakazvara ivi vari kudzimba mavasire hawatombozvizive zvokufamba izvizvo vana vangu vari mumudzinga macho asavazvizive hawana kana kumbotaurira saka handisi kuziva kuti dzinza racho dai kuri kutonzi ava denga vachitaura chokwadi waiuyawo nevakuru wokudzinza wachindikonesa muno ana mukoma wariko de vari muno wachindikonesa kuti tese takabvuma iyeyu ndiari kuramba zvechokwadi mambo ndaibvuma asi ava manje vari kundirongera zvinhu zvavo ndizokurongera baba wangu angwana akadzi 31 takakura yanga iri n'anga takawanda Aiwa akufamba chete asi zvinhu zvamurikuita hama dzimwe dzimwe kama dzitauriwa here dzese takaudza vese vadziwa vanga vasati mangarangara iyo arikupedzera nguva so ndapera vakataura kuti inini ngavandiregerewo ndiri munama kuti ari kupedzisira 3 days andokunaka takati wechiuya next court mangozopa judgment nasiwo uyayo wakuzunzira mambo musoro pamberi pavo tichiwedzera pako chakamire Ava vatadzi ndikashaya mari yekuti ndiende kuona makomo vangu ndikada kuti tishakise kuona kudii kusha kuramba chiko zvezviva chineizvi isi zvatinotaura pana kuti kana musina kufamba varamba munoya the next court handii tokupai tsamba handitika should propose this gentleman kuti aende kuda kufamba nevanhu ava handiti muchene handitika hapana ari kupunziwa wozi akuisa kuno omutemo woziungotinesa wozinungotinesa mazvinhu zvamunyu kana varamba munoya the next court tokupai matsamba anofamba nozvifambika nazvo wozi hati zvinotinesa endewo ukaramba uchizunza musoro venyimo wozi vanhu vaya kupotera handiti havana kupunza asi vatititaurira handiti vatadzika unopunziwa chamwani uda kutaura right judgment mambo nendarasera nyaya ndokuti sababa Misheki Kasere Mangarangara ngavafambe nevana vachenurwe kuvana mambo vati kumhuri isashungurudza baba vaMisheki Mangarangara Kasere kana kuvarowa asi vaite zvinhu zvavo murunyararo tanzwanaka imakumana musarwisa kuwa mukana unosoka kudare hama dzenyu dzinogona kuuya futi kopupura muno ivo varipo asi rega kusvika pakuzorwisa novana wakuramba izvi ndo zvinhu zvamboda kuitwa namama
chireitese namagara uchira